Mr. Luke. Hey, ziri Aiwa, same levels. Cool and deadly. Mamfiti mnenyaya yenyu yamda tutauri. Pane vanhu vari kukomenta pa YouTube. Vaitaura nezvivhidhio rakatowa namadminux pa Wedzera. Hanzi yakumhanya mushina kutoda zvitorapiswa. Guys ka muri kuna naAmerica iko kana kuti UK. Vakomana kuAmerica kana muri kuAmerica kamuchiona mavhidhio mamwe atinochitaura tiri kuno. Zvimwe zvinhu takaita experience nazvo. Kwete kuti mimi kana maona zvatiri kutaura manzwa. Makukomenda kunge vanhu vakadhomoka imi ndima kutodhomoka bhozi zvatiri kutaura izvi takapindana nazvo tikapinda maexperience nazvo iwe uri kuAmerica umuka uri muchibuilding chako chiconcrete jangu but ini ndakapinda mujango chaimo handiti ndikararama ndirimo ndikabuda ndikaita maexperience airwadza zvandakaona zvimwe zvecho chatozonyora kana bhuku but apa toda kuonesa kuri kuenda nyika yenyu handiti imakutaura muchidhanze akuda kutorapwa ari kutorwara this is total madness wakudhiwa kutodhomoka uri ikoko bcause teerera zvatikuita bcause zvikazoitika munyika muno zvikazouya zvakutanga kuitika tazokubvunza kuti unoshaya pekupinda bcause profesi iri kubuda ndiyo iri kutouya iyo saka iwo ngoverenga wakomenta but komenta zvinoziva kuti zvakutaura izvi une foundation nazvo saka makeyboard ori anonga ingotaura kwasina kuswera vakutaura kwavasina kutomboswera vakomana iva bcause akutozotaura zvekuti ndakuda kurapiswa ndikudhomoka chichichi inini ndakatomborarama life yachona iye kupinda mujango ndikabuda ndikazotoita zvandakaita but havasi kuzvibhiliva vabvunza pamwe ndezvefake kana kuti munhu uacta kana kuti ase hanzi ameno hanzi amaduro hanzi umwe wacho wakuti hanzi futi yemvura hanzi ndeye hanzi gani hanzi water gani ndeye inobuditswa mvura kuti yaari kutaura kuti inobuda mabullets izobuda mvura idzodzo dzemabullets dzakatobuda mvura manje ndozvanoda kukuudza zvakatoitika yakatobuda mvura yemabullets yacho bcause avanga vasvika pasingasvikike vanhu vachero zvezvo zvekuti hanzi tiri masei ikoko kwangu kusingasvikike neusiteni hwavo vanotozviziva kuti kune kusingasvikike kune rimwe stowe riri kuri risingasvikike even patime yelockdown chaiche yanga iri tight ye isusu taenda kumasowe tisingamiswi kurodi but yanotaura kuti hanzi hakuna zvakadaro iwotagani akuda kutanga kutondidzisa kuti wotagani inobuda mvura kune inobuda mvura kuita inobuda mabullets yacho yaibuda mabullets vasvika uku yakabuda mvura ndozvanofanira kuziva izvi ngavasataure kwavasina kuswera vakomana vagare kuconcrete jango yavo kwavariko tivaudze zviri kuitika kuno nezviri kuuya mberi kwete zvavo zvekurotomuka vari kurotomuka ziketi timakomezi tokuti mwe ndito kutodhomoka ndekuti anenge adya saladhi yake ari mumba make naice cream otanga kudhomoka achitaura zvisina basa tiuza zviri kuitika anenge arova nechibhodho Zimbabwe ikaita mamvemve mangwana ada kuti ndimubvunze kuti wanga uri kupi nezuro pataitaura ndo ausiri waitaura kuti wotagani ipfuti inobuda mvura here itaitaura kuti yaibuda live mabullets ndiyo yakabuda mvura uku iya kutaura zvewotagani ibuda mvura haisi toigani kaiti kutaura nezvayo ipfuti yaibuda mabullets yakanobuda mvura uku so kwedu vasvika uchitanzi tinokitisa nepfuti paibu udai so kuona yakubuda vhati saka makabhoekana nemacomments here Mr. Luke hana kubhoekana izisachi but ida kuvaonesa kuti dzidzai kuti kana muchini nyatsonzwa zvekutaurwa kati nyatsosefa itangai manyatsobata zvekutaurwa uzvidzeye wanyatsozvidzeya wabva wanyatsonzwa kuti zviri kuenderana nekuti nezvavakukomenta here uzi hazvibudi apla zvinhu zvacho zvamunemitaura nezvemufirimu ka mume munhu anenge asitambonzwa kana zvinhu zvakadaro ka Mr. Luke zvakafanira kuti inini zvotonge zvemufirimu tichitaura but hazvisi firimu genuine reality zvinhu zvitori paground masuti eblack vatoziva chinzi vanotsakatisa vanhu ka uku sowe kwedu uku vakauya vanokuziva kutaura kunzi kune zvinonzi sowe rechishanu riri kudhuze nekuruwa uku vanoriziva sowe iroro asvikike zvekumhanya iroro unogona kufira muroad uchienda ikoko uchiti takuenda kunouraya vanhu vari iwo ndonobva kufira muroad saka ndo zvamafanira kuziva izvi iye akaenda pamwe ikoko 10 years ago kana 7 years ago saka zvakasara chiitika kuno vanozviziva tichimuudza zvikuitika kuno kuzi titenda ikoko mune muripo live indirect tichienda ikoko muri paground yes saka zvamunotaura hazvifanira kupikiswa aiwa ngaapikisake butika asazonyara mangwana zvakuitika asazonyare asazoshaya pekupinda zvakuitika uzi ngaapikisa achitaura kuti ndakuda kurapiswa ndiri kutorwara zvakazodai achikomenta patichitaura tinana madman kuno but asanyare kana zvakuitika zvacho zvari kuti hanzi hazviitike heuya akabrainwash brainwashing anoiziva inini pandakagara bhundu
ndatsarwa imba ndikagara bhundi ndichisanga nenyoka nezvaityisa anga aripo pandakazoramba unganga ndakunoenda kunoita zvekusowe kwandabatsirwa bozi ndandabatsirwa kaiko maso zvangu zvatoita ndakunyazoti zveunganga zvakaramba ndakazvitraya zvikaramba pandazoenda kumasowe ndikabatsirwa zvangu zvikaita ndikarikavha imba yangu saka ndoregedza kutaura kwandakaona kune light ndokune light kaiko munofana kuvaonesa kuti ndakabva kudhaki ndikaenda kulight zvakatoitika live bosi ini ndakarwa hondo yerwadza kuti ndiri kavhemba yabereka wangu saka mati muda kunyora bhuku yes da kutorinyora vachariona futi bhuku iro tari drafta zvishuwa tine time yedu yakakwana tinasori drafta kutanga kubva muna 2000 pandakatanga kuona life ichirwadza kusvikira up to 2015 ndazori kavhemba tinofanira kurinyora bhuku iri varione tivaonese zvandaiona zvandaiencounterana nazvo kubva 2000 ndichipinda muprison ndichibuda 2002 ndichizotanga kudriva life ndichienda up to 2015 ndakuita hondo dzekuti Gaffa imba iyi ndichizoita zvokurapa vanhu kubva 2002 kusvika 2010 nezvekubuda mvura mupfutizi zvacho zvekuti mvura yakazobuda pfuti iri yemalife bullets ye yabuda pfuti bozi unozoti Mwari anogona kupirigura chinhu chinotyisa kuita kuti saka Mr. Luke makanongedzewa nepfuti amukwati here andotyaka inini bozi nansirino handi munoibuditsisa akaitirwa izvozvo imama uibuditsise mvura ina ndibuditsisa hangu mvura but akaitirwa izvozvo yakabuda mvura haityi here pfuti yenu hatyi saka yakangomunongedzera yakauya akada kutraya kushudhwa inobuda mvura vakamutora munhu yeye anditika vakaenda naye ukuku time yamudhara wedu Mugabe chaityisiwe vakaenda naye uku vachida kunokanda muzvimadhiramu zveacid vane moto wakavapisa vakatora munhu vakanomudzosera kusuwi rake wanzwisa saka is untouchable aiwa iye ndiye anonzi untouchable isusu vangati tiite zvedu matouchables but iye anonzi untouchable ndiye anopisa manje moto iye anonzi ndiari kutozouya kuzoirula nyika nemusikati muchida muchitauro tanzi aiwa vari kudhumudzwa brainwashwa neiye achirifunga kuti ande political leader iye hasite politics haite politics ita zvamwari spiderman aiwa asi spiderman wani spiderman akutotaura vamhena kakandizvati mati izvozvo akanongedzewa nepfuti inobuda mvura kabut asi spiderman manje moto pachizvake moto saka akaipa superhero tavapindura ivavai vari kutaura vachitanzi akumhanya mushini hamusi kumhanya mushini ndingamhanya mushini ndine vana vangu 5 vari kubakwa ndinotochekera chideso ndomhanya mushini vamunobhadharira masikufi ndichitoita zvinhu zvavo kuchiita hondo dzavo kuchiita dzavo kumhanya mushini iye ndiari kumhanya mushini ariko nekomenti yake achanyara nayo handei komenti angwarire anonzaniko munhu amukuta mazita racho ndichazoyazotaritsa ndikati tese ndakazomudoma nezita ndikuudza ndakumutasa zita rake tokudoma nemazita avo vakomana ivo vakakomenta ivo akatoseka ke nomwe akataziva kuti dakiza chiadzoka lukuchichi atori nani pane umwe akakomenta achidhomoka ndakunyazomutasa zita rake ndobva ndamupindura livers ndopedza nainaiwa iwo wakabva kuzimbabwe rini ndakumubvunza wakabva kuzimbabwe rini iwo aiwa saka uyu spiderman wenyu mati anonzani aiwa asi spiderman uri kudhomoka allright uyu wenyu aiwa tapedza nezvake takatotaura nezvake vakatotaura kudhara takatotaura nezvake takatopedza hatidzokorudze izvo aiwa airi bho Mr. Luke maita bhodzokorudza ndezvava vatada kuonesa vari kuti hanzi ndakumhanya mushini ivo hamusi kumhanya mushini aiwa kuna zvodaro saka muna zvimwe zvekutaura zvamuda uikana ngavapfeke maski usatipfeke maski kuno ivo ngavapfeke fanzachitaura chiri vari mumaski andipfeke maski since ichiuya covid hanzana vapfeka maski totopfeka utakosvika kuna vakomana kuti pfekei maski but tichifamba kwese kwandofamba ndipfeke ichi koenda sei musikapfeki chinotopa zvirwere kucovid kamda iri kubva ku inotobata ivo vasiri kuzeisa ndipfeke saka chido chinodzirira covid ichi inotouya wakachipfeka ichochi yotokuramba makotofuma ukafa saka chii chinodzirira covid manje chitudza kunamata unodzirira covid saka orai tomboti munhu akarohwa necovid kuti apora anofanira kunamata iye ngaangoita hake mamedications aanotora ka asi tizonoti vanogavha nayo vangani vari kuuya vari kufa nayo kuna naamerica ai makabatwa covid nhasi munopora nekunamata
Takatotibata ikatobuda. Makanamata chete. Hamuna menda hospital. Atina. Ngonamata chete. Saka wanenge wabatwa neCovid sikanofanira ngonamata vanoenda kuhospital. Kana vachida kuenda kuhospital ngavaende vachibhilivha kuti ndokunovaponesa. Inini handibhilivhi zvokuti ndoenda kuhospital neCovid. Ndobhilivha chitu ndonamata zvazvatopera. Uzi yakatotibata tikatorwara naye inoita chiflu like so. Yovava muno. But yakapera tanamata. Neshwa nezamukutaura kuti yakatotibata last year pepe yakatotanga nepakati pacho apo yakatobva zvinorwadza. Ikatopera tanamato ikatoenda haidzoki futi kwatiri. Hamene kwaya kuramba ichirova kwatingozoti kurova kunana France hamene UK states uko havasati vati vachatodedza isusu kuno kuAfrica kuti uyai kuno mabasa amuka kuno vapera tapera kuno tochizouya ikoko tochizoenda vachatodedza vapera vangani izvo zvatiti kuona ngozi 90,000 ma500 chokuti kasimaili akandike kufara kuti vanhu vari kupera aiwaka vane nharo vanotaura kuti hakuna zvakadaro zvokuti adzi kune Holy Spirit inopedza COVID iriko Holy Spirit inopedza COVID ruzivo rwavo rwekuti adzi inopedza nekusanitiza nezvaoniko chiti pfepfepe ndo zvandoseka izvo bozi hazvipedzi sese unotofanaya chete vavati hatina vari kufa asi vari kuita izvozvo zvimasanitiza chibayiwa zvimajikisi zvavo havapengi havo kabati kudzidza kwakanyanya kuri mavari saka vafanira kuachita izvozvo aiwa ngavaite havasi kurambidzwa munhu ngaite zvinhu zvaanoona ndo zvinoponesasakana pakati tozobvunzana kuti vakapona ndevapi vaibayiwa jekiseni nevasina kubayiwa jekiseni ndopatichabvunzana ipapo takumberi Mr. Luke Msadare aiwa takapedza chabhabhai vazoti bhoma fesi tamirira ipapo tagumira iponapo ya tibatana gavaite zvavari kuita isusu tiri kuita zvatiri kuita tikuro hatidi kuzona anozoti gavasataura kuti ndakadhomoka ipapo ndopatitotadzowirirana hamuna kudhomoka kana ivo vasiri vakadhomoka nditika ngavasanitize vachibayiwa mainjekisheni dzavo majebha avo anonzi majebha vachibayana ikoko anditika but tinokona kuti vachararama nevachaenda ndevapo vari kubayiwa nevasiri kubayiwa ndopatoda kuona ipapo hairi bhovaite yavari kuita imoita yamuri kuita muchitemba naSpiderman asi Spiderman vari anonzi mwana waMwari munyanyenda sei but ari simple kani ari simple asi futi munhu anoshamisira futi haana kana mari because vanhu vanopisa muZimbabwe ndana namagaya waizera namakandiwa ndo anopisa vakadi kumisa COVID vana makandiwa saka Spiderman anomisa COVID anotomisa pane chifruit tools mafruits zvitoshandiswa kuivhara iyoyo but hatimbokuudzai because munoziva stereki ishandisai zvenyu shandisai zvenyu katikuudzeika ozi makangwarisa stereki shandisai zvenyu kune 2 mafruits atoziva anomisa COVID ndapiwa ndapi ngavaise jebhu rere ndonomisa auzoti shandisai jebhu sai mamusi kuda nemafurutsi aiwa tivaudzi ozi tine knowledge yedu iwani knowledge yavo tikataura yedu vanobvazotakutora vautama experiments tova mumalebhu mavo vachida kuti saka Spiderman yenyu ari kubatsira vanhu pakuti chibozi mukuramba kutudza mafurutsi acho tikakuudzei vakati musavaudza because vanozviti vanoziva ngavagadzire mishonga yavo yavanoziva iyo ndiani akati musavaudza ikwedu iko naSpiderman vacho kuti Spiderman akati vanoti vanoziva stereki handitika saka vasiye vashandise avo vari kuinventa avo iva mainventors avo ngavaite izvo mascientist avo amusitomboda yedu ndeholy spirit scientific yedu saka ngaigara yakadaro misalu ndozo mari ndozvaanodere aiwa havadi kabati andati munhu ese apone mwari havadi kuti tidaro handitika but vakaona kuti mune uchenjeri stereki vanoti ngavashande nezvavo isi toshanda nezvemuzanyaiwa pamaubhaisa aiwa sikubhaisa toti ndovaumaranyi ndovekupi aiwa ndiwo muno muZimbabwe ndovekupi anobva kupi mari kuchi ndovekupi anobva kupi mwari wenyu mwari musiki kakasika nyika because wenyu zvamukutaura izvo kuti anenge achiti hanzi zedu toita tega kabhozera kuti takuti toita tega handichamunzwisise mwari wenyu manje aiwa zvatopera bozi tikana vachida anoramba nemafurutsi ekuponesa vanhu sei harambi but akakuudzai handiti imi mune muchiti izvi zvazviite bozi isusu tiri kushandisa izvi
anti mangani kwakauye nyika dzakadhonita mishonga yakaya kuno zingani nyika China ndo yanouya nzozi pane imwe nana Russia nana Germany varikugadzira ingwani China ndo iri kunzwa vaccine kosti dzaigadzirei haina zvairi kugadzira nana Germany vanongachibika iko izozuka ndizotombona kuti zvoshanda we zvinotoshanda but mafurutsi enyu aya amuda kuhwandisa zvoshanda amuda kuhwandira vanhu kuvari kunzi mafigures ari kuona machikwira vachivari kufa sei zvinhu zvinozongoitika but zozongoitika ngatimbomirira ipa togumira vana ngazvimbotimbonozviura machiitikei kana zvoperei aipo Mr. Logo maramba ari mafurutsi enyu naspidermanzoudza papamberi vanhu vambofa kana vakutaura zvinonzwika muda kuti vanhu vatanga vakarara aiwa asi kuti vakitanga kukarara ngatigoitei zvake imoita zvenyu zvavo nokuti izvonzi vekumasuya vanopenga kazhinji saka ndo patiri kupesana ipa titomboti tipenge tichiziva zvedu vachiziva zvavo airipo Mr. Logo